So nama saya rapotin. Awak tu apa yang kita jadi siapa? Example je listing dah tahu. Sekarang apa pun kita orang yang kita jadi. Jadi dia nak cinta nama jeng. Cinta nama jeng ini speed. Speed bit is the best. Siapa lagi different? Nindo zilena zvinzeiwa ndakamboya nenyaya yasekuru wangu Chinzo wanenyaya nasamutera ndeyekuwa mastand dispute kuitika ndezvekuti waChinzo vanogara kuruke saka wakandipa mapowers pato ndosaka ndakada kumboya ndinaumirira nyaya ndiri ndakamira sajasi but ini makamhati tisati ndaenderera mberi ndakangoti ndozirena ndinzeiwa ndirikumira nyaya yakatamba Chinzo ngati aiwa inotoda tichaona Chinzo wacho auye amirire nyaya yako saka ipo papo ndoto takangoperera ndoatamirira waChinzo kuti wauye so waChinzo wauye pamusoro ndini tichaona Chinzo mugore ra2017 ndakanga ndakutoshanda ndiri kunze saka takauya tiine urongwa hwemunyika medu tichiita dombo ramai ndokubva ndakumbofambirawo masabhuku ndichitsvaga pekugara saka ndakaenda kwasabhuku Mangwanda ndichikumbirawo nzvimbo yekuti ndinge ndichizoitawo musha wangu saka sabhuku wakatiwo mune nzvimbo dzirimo dzine vanhu vakasimuka ndichasara ndichikutarisirai ndokufonerai zvamati mune waniki muri pamwe ndabvapo pakangopera mazuva mairi obva wandifonera sabhuku wakati sachindosvikai ndikurakidzei pane nzvimbo dzinokwana 3 dzanoda kuti muone saka pandakasvika kwasabhuku Mangwanda tichitaura tiri mumba mavo ndakati mimi pane dzamaona dzachoni yamunofunga kuti iri nani pane dzese ngatitange tinoona ikoko kana pasina ndisina kufara nayo totarisa pane the next one saka takaenda tikanorakidzwa panzvimbo paitaridzwa kuti pane vanhu vaimbogara pamatombo pane mabuildings akapera pachitaridzwa kuti paive newaya then pane magum trees akatenderedza the whole yard fence yacho so saMangwanda vakandirakidza nzvimbo iyo ndikati panapa parikutadzika zvakanaka ini ndiri kubafara ende saizi yeland yacho ndiyo saizi yandiri kutsvaka ndokwanisa kuita maprojects andinoda kuita ndikatasawo zvandaitasirawo panzvimbo yandinoda access yemvura chance kundogona kusinga mvura saka ndakabva ndangobafara ndikati dzimwe nzvimbo zvacho dzakakura kupfuura pano here vakati aiwa dzimwe nzvimbo idzo idoko pane panapa pataoni ndikati pakamira sei history yacho ni vanhu vaimbogara panapa wakabva sei wakaenda kupi hapazoiti here maproblems wakati no vanhu vakatosarenda nzvimbo iyi kwasabhuku muna 2002 wakasimuka vachienda kunyanga saka kusimuka kwavaita mazuva ayavasimuka mamwe mabuildings anga achiri intact paive neorchard yanga iri yakanyatsogadzirwa zvakanaka paive nedam plus plantation yemagum trees nefensi yavo iyoyo saka vakasiya soko rekuti kana mazowana paita munhu anoda kugara panzvimbo ino munozotizivisa nekuti tine zvinhu zvedu zvatakataita kudevelopa nzvimbo tozodawo something from that ndikati ko havana vanakomana vakawanda here vangazode kudzoka pano vakati no kuziva kwatiri kuita pari zvino tinogona kucheka tiverify asi pari zvino vana vavo vese mukomana atinoziva aripo 1 pane vasikana 1 dzimba dzavo mukomana ane musha wake so from that point wakati nekuda kuti pane zvoda kubhadharwa izvozvo the first thing wakati ngatizivise ishe kuti mune interest nekuti mugare panzvimbo ino nemamwe maprocess avanoita emuvillage ekutaura nemavillage committees then obva wazofonera vamutenga ndofunga ndiwo vamutenga wakafonera kuti waona munhu akagara panzvimbo wakandiudza kuti ngatironge zuva rekusangana so pakazopera that week on the Sunday tapedzwa program yekumba kwedu takazonosangana ini naSabhuku Mangwanda tikati panodawo mwana witnessa tikadedza ishe Sachiragwe tikasangana nawa mutenga
tasangana paya takataurirana, hatina kusanganirana panzvimbo nekuti vanogara kunonzi kuChirindi, saka saibva kuChirarwe kumajesi. Takanosangana paNyamazi pashopu panonzi pamakoto papari mola paCenter Point. Tasangana ipapo takataurirana, vamutenga vakataura mari yavaida pazvinhu zvaivepo. Ndinoveuka samangwana vakakohomedza zvekuti ndodaira kuti paukama hwavo paugarisana vanomita mwana vachimuti hatisi kutengesa stand nekuti ivhu nderenyika haritengeswe. Iwewe zvinhu zvauri kutaura zvizhinji hapasisina. Dzimba dzakasoparara, fenzi makasiya yakabiwa hapasina, asi miti iripo, magum trees. Orchard yakaparara zvakare, pasara miti mishomanene yeorchard. Mukutaurirana ikoko wakatanga kutaura mari dzakakwira, asi takazosetula pa$1,250 US. Ndikawapa mari yekubata ipapo $50 US. Ndikati ndafambira program yamai nefamily handina cash, asi ndichingodzoka ndobva ndakutumirai mari yenyu. Mari ndichatumira kuna Sabhuku nekuti ndaenda kwaSabhuku nditsvaga pekugara. Saka imi munozoenda mozopiwa kwaSabhuku, ndiwa munokomunicata naye. Saka kubva ipapo ndakadzoka kubasa. Musi wa23 August 2017 ndikatumira $600 US. Musi wa26 August ndikatumira the other one. Kupera kwa August ikoko ndofunga musi wa30 or 31 samangwanda vakandizivisa vakati tapedzerana samutenga, tavarongedzera pasoro yavo, sachinzosununguka inzvimbo yenyu hapasina kana problem. Takuchiita process dzedu zvekunyorai mubhuku moona kuti magadzirisa zvinodiwa kwaishe. Ndikatofonera zvakare kuti ishe chii chimwe chandinoda kuti ndigadzirise, vakandiudza zvinosanganisira mbudzi nejongwe. Ndikatuma kamuzukuru kangu kari kumba kwedu, tikagadzisa izvozvo zvikava zvapera. Tikagara murunyararo from 2017 September. Come 2023 February, 5.5 years later, ndaive nemumwe muzukuru wangu ari kundibatsira pamba, funga uyo ari panapo ane 2 vana vake maminors, ndiye ari kundibatsira pamba. Saka uri musi wa8 February akandifonera kuti sekuru pano pasvika vanhu, pasvika vanonzi samutenga, asi vauya vaine truck nevarume vanosvika kuma10 or so. Wapinda wakati panapa panonzi pamutenga. Ndikati ndi mashero ndikati but ndiye munhu watakataurirana naye, anogozvoka achiti pano panonzi pamutenga zvaita sei. Anzi watopinda wakabva wadzika pasi pemunda kwaive nematongo auzi dzimba dzangu ndakavakira noti pawanga wakavaka the other end. Saka wakaenda ikoko almost closer to half or 2/5 of the land. Wakabva waisa waya, wabva wagura munda, wakati ndekwangu ndekwamutenga, iwe chinzo unogara. And nemaitikire zvaiitika ipapo zvakavhundutsa wana. Saka chekutanga ndakaudza kuti wana tarisai, kana muri safe, first thing is your safety. Endai kwaSabhuku, first thing munotaura ikoko. Ndikafonera Sabhuku ndikavaudza kuti ndizvo zvapitika kumba. Saka kubva ipapo ndakachiona kuti ndikwanise kuuya nasingakwanisi panguva iyoyo. Ndikati saka tingaite sei kuti igadzirisike, nyaya ingade kuti iende nenzira dzayo dzemataya. Ndipo ndakazogadzirisa zvepower of attorney, ndikakumbira muzukuru wangu munzeiwa kuti anga achindimirira kuenda kwaSabhuku kana mataresa nhau yemunda iyo kufamba kwazvazvichiita. Saka pawakaenda kwaSabhuku ndo pawakatraya kuti vadedza wamutenga wakataura kuti havatongwi naSabhuku, havasiri under Sabhuku. Ndikati saka kana wadaro kuti havasi under Sabhuku tinoenda kupi? Ndikati okay, next step inogona kuenda kwaShe. Ndodaira kuti panguva iyoyo She vakati samutenga havasi kugara munzvimbo mavo, saka panonetsa kana pakamira saizvo zvatigoni kumutora kwavari kugara kuti wauye. Zvakadaro takasvika panguva yekuti tizokwanise tisati ndasvika pakutaura naivo samutenga, because apa waramba kutaura navo. Ndakachinzwa kuti mai vari kunditsvaga, vada kutaura neni, mai wasamutenga, nasati ndambotaura navo. Saka ndipo ndakazofonawo ndikataura namai. Mai wakabva wanditsanangura kuti aiwa, iwe wakazoronga nyaya yenzvimbo iyi nemwana sei. Ndikati aiwa, indakangopiwa nzvimbo naSabhuku, pane zvakakanganisika here? Mai vakati aiwa, nzvimbo ndeyangu.
mwana uyu nhumbi yake yakatobatira panzvimbo iyoyo. Ndini ndakashanda zvinhu zvese zvawakawana zviripo nemari yawakamupa iyoyo handina chandakawana. Ndikati aiwa mhai isu pataitaura naye aitoti mai vanodawo something, tiri mhuri saka toda something out of it. Ndosaka ndisina kunyanya kukakawadzana naye ndichiti zvinhu zviri kutauriranwa pafamily. Saka zvadaro tabva ipapo hatina kwatakagona kuti tiendere mberi naSamtenga muna 2023 kwakangoita bit of calmness, asi ndakabata shoko ramai. Saka ndakadzoka kuna sabhuku ndikata mashoko ataurwa namai tofunga panoda kutarisiswa, panogona kunge paine mistake yakaitika. Saka takadzoka zvakare muna 2024 kuzotaura namai, then tikazosvika zvakare pakuwirirana namai tikazonyorerana pasi. Mai wakazoti wanoda something because waita vana chavakawana, tikavapa $800 zvakare. That was November 2024. Tiri ipapo ndaanda kuda kutanga project yekuisa macadamia, saka ndaichera makomba kunzvimbo kudhuze neikoko kwaangaisa fence, ndokune garden zvakare rairi mangwana. Akatumira muzukuru audio yekuti maakundijairira stereki ndogona kubva ndatokudzinga ipapo ndogona kunyudza munhu. Saka zvakandivhundutsa. Saka ndichiti zvotapedza maaffidavit aya, we need maybe an interdict or something kuti parege kunyanya kuita noise, pane vana vanopera kuvhunduka. Ndo pataka-applya kwaMutasa kuMagistrate Court, but waenda ikoko wakasvika wakanzi tipei kuti ishe akaitonga sei. Ndikati nyaya kwaisha haina kupinda. Wakati saka kana zvakadaro chiendai kwamambo nekuti nyaya iyi land dispute. Tangai maenda munobatsirwa kwamambo. So ndo kusvika kwataita kuno mambo yakasvika musi 22 wataurwa naSamanyumwa 22 February, then ikamira ipapo. Yamira ipapo wakandiudza kuti ndinodiwa kuno, ndikati ndakabatikana ndichatozouya gore rakupera ndapa final mataches ezvandiri kuita. Then muna April gore rino iri nyaya yatonzi yamira kuno irumirira ndiri kuti ndiuye. Samtenga wakadzoka zvakare mustendi, wakabva watanga kukanyisa zvidhina mustendi imomo, wakatanga kutema mamwe magum trees more ekupisa zvidhina izvozvo nematanda everything zvirimo imomo. Wakatanga kuwaka kutaura kuno pane imba yakatowakwa yakapedza kupfirirwa yaakawaka paive nematongo ana baba wake ipapo. Ndo pamirira yazvakaita ikaparikina. Saka ndo zvatitisa pano mambo. For the stand 2017 $1,200 and then 2024 $800, which is $2,000. Oh yeah, plus so $2,050. So thank you. Did you see that? Ndakaedza kutanga sachinzo one vanhu vamatuma kwani makaoera navanhu izvozvo sabhuku aripa 800 sabhuku mangwana 800 ndikamuti 5 ndavakudzosera mari yako, asi patakakuti ugumire ine hana kutaura newe wakangosvika kuvhoisa waya dzako anga asipo aita zvinhu zvekutumira. Zvekuti akauya akantaura kuti mutenga ndiri kugumira papo, ndikamuratidza pekugumira. Ndakangokuti ngatichigarisana, iwe gara chimusoro ndine zvinhu zvokundinetsawo panyaya dzemusha. Kwasabhuku ndakaenda baba onai nyaya dzekunetsa ndarari wakaimisha dzake obva waenda kotsotsa mhai uyu nzewa nasabhuku maybe ndakanzoti ishe sachiraro wakaenda ofu ndakati munzeiwa kana kumusha kwako ungada here iwewe kuti iwe unotana mai vangu ndisikazizi ndakakudzepi kugumira takawirirana munzeiwewe takamira newe ndikakutora tive chigumira kunde zvakanaka ini ndaakusara kumatongo kwangu ndichawakaimba idzodzo munzei wakabvumira nazvo same nasabhuku onai baba patutaudza pambapa before handira kutaura kutengesa land imi makapiwa ava ndowakazondiziva kuti ava vakatumira 600 kuna Samangwana vakatumira 600 kuna ishe sachiraro kati mari yainayo kwayakwandiri wakauya kovha wabhena at that time waibhenwa mari kovha wabhena wavonipa 800 mari yezimbabwe ndobva ndamuti no fine inhangani ndakugarisana newe
hachati dambudziko rekuti iwewe ndi kuchibva ndakugura nepakati uyu dambudziko rake nderekutumira zvinhu zvake anokwanisa kuita ari yembune paground but vanhu vaitumira manje kana waipota achipiwa mari nachazi patina nongodzoka kuwakapamba baba pangu handina pandakachinja kuti ndakutanga uchera apa kana kudaiwo ufichi kana chidodzoswa mari yake nogona kumudzosera mafudzi ndakavhenekana namai wake pandakataura naye tsangamiro ndakaenda kwasabhuku kudirana mutenga ndikudirana sabhuku ndozi ndiwo watipandikwemugari and sabhuku aititi mai wari iri pekuti kana mai vari vapenyu ndiye surviving spouse mai ari upenyu ndiye surviving spouse saka decision yamunopiwa namai ndiyo iri correct kana muri vasi decision yamunopiwa namai ndiyo iri correct asi mai mukuona nyaya pairi kwazva payatangira kuti vanhu vachatogaripowa waakugara kwaugara vari kwachirinda kwaza vari kuchirindi chirindi handiti uimidzi vanhu ava pasagara munhu ini ndida kuti chizive manje pawakambobva apa wakabva wachiti kudzoka here wakabva wachiti ndepedu here hatisi kudzosa takasarenda here wakabva wachiti chii because sabhuku kuzoite simba rekupa umwe munhu anofanira kunge anyora tsamba yekusarenda kuti ndaakuenda handisi pano ndaenda kwakudakwenda but kana pasina tsamba manje yakanyorwa nemunhu yesarenda leta it becomes a problem now ini zvanokubvunza futi kuti munotora nenyaya yemari but whether mari whether yanga iri zigi kana yanga iri bondi kana kuti as long as you accepted that money it means that you're in the deal no matter how much what color of currency, what type of currency kana kuti the moment yekuti wakaitambira iwe wakaitambira uchiti kutambira yei yanga iri yei. It's not about kudzosera munhu mari. No, that's not important. The issue is about kuti mari izobhadharwe. What was the deal? Pamusoro chani uyu akati ndikuda piece of land, a piece of land. Zvandiri kuda piece of land, mukadzi vangu inini atadza kuirana nekwandinogara kuno kumasango. Fine, haana kuzodzoka kwandiri. Inini ndakazonzwa kuti patososwa. Ende vaenda nepo pese papane maboundaries. Akamurakidza boundary ndiani? Ndini here kana kuti ndiani? Iwe kwakazoya round 10 uchifenza. Handiti wakafenza ndikando boundaries. Boundary kare kuti uya rugumira paini ndikutangira pachena. Saka issue yakutangira kuti issue yaida kutanga pekuti wakafenza. Issue yatanga kuti wani ka kitchen kawako wakafuti kunze kwefence. Akusi kunze kwefence. Uku ndekwangu. Uku kwacho kwandina kana mbokubata. Uku ndekwangu. Uku kwake uku. But the agreement yenyu pavakambotengeserana yanga iri yekuti munhu ari kutenga pese here kana kuti ari kutangira pape chipera pa uyu ndakamuti ndichakupa no andikasabhuka ngari andikaishanga imimi wokupati kufamily kwako iwo wanga uinani as witness because you can't do this thing alone wanga umburi naani wekumhuri kwako indakandirilega chana ndopati dambudziko ipa because right now it's for you to change magoals. Because there's no one aripo anosapota zvawakadita zvamakaita because mayani pamakamboita initial agreement yacho iwewe uchiita agreement navanhu mai wako kamutaurira mama mai wako pamakamboita dhiri rekutengesa vachizoya maziga wakamutaurira here mai handina what was the reason ukamutaurira because zvinhu zvazvo zvisina kujeka tangamira asi zvisina kujeka so wakatambira mari zvinoda kujeka udarika papi wakatambira mari inini pananga ndakava ndichawaganhurira havana kuzwa wakwende mumaizi inini ndakati inini arina piece of land ndakanitsanangurira chinzoona izwa varikutaura mutenga ishu iko mutenga from day one pamakatanga dhiri renyu
zvinhu zvenyu zvasiri clear because iwe wakazama position yemuridzi usiri muridzi ndokutanga saka isu katanga kuitora manje mutemo yaextortion wakatora vanhu mari dzavo nenzira dzisina kutsarukana ngodavangautaura kuti pakaya zigi ndakairamba taiti yes zvinokona kuti yanga iri zigi ukaidii zigi yako kamwa mhamba ndii wakaindikwira akaita subdivision yacho ndiani inini ndinofunga kuti sabhuku ndiyakaenda kupawa inandisi ini akasubdivida ndinini nekuti imimi gumira ndosaka ndikuti inini andii tati question iri pekuti oright pakambosara pacho pamakagurirana pakasara neuyu chinzou pakakura sei pakakura chana pakakura sei enzai ndoda kuedza kupainepo yacho because inini zvandaita ndaita kugweta chida kuwarakidza kuti pakakura sei pakutanga havana kufenza yadhi yese changa havana kufenza yadhi yese vakambofenza padiki mavaida kuisa maprojekti akacho saka inini aitona out of the country ndiri kusouth africa ndisonzwa zvakanaka ndikazofonerwa nemudzimai wangu kuti ii wauya ipo makafenzwa macho abva aisa pakati peyadhi yaafenza fenzi kubva kumapeto kudzika kumapeto ndizvaakaita iye ndikati allright ndazvinzwa ndichati ndadzoka ndikadzoka ndikaona zviri saizvozvo amakapa matori uyu makamupa pese here ndakamupa pese paparipo ndikuti kwakazopenzwa newe kwete pakafenzwa chete wakasiya imwe area out chinzuru question amukupindura question iri kuti pamakaita dhiri renyu handiti neuyu makamupa pese here stand yacho yese kana kuti tinase kuandastanda stand iyi initially yanga iri yevanhu vekwamaoko pakauya zveminda mirefu wekwamaoko wabva waya wekwamutenga ndio wakabva watora ipo watora ipo papo ndipo wakashizosimuka papa wakamutomaa wabva waoneka kuti taakuenda nyanga wasati washaya waenda nyanga inhana unoziva kuti wava wakatosviriji pabva pasara pasina munhu pasitendi ipo papo asi mukoma wakandioneka kuti taenda namai taenda waenda nyanga saka pawanga uri kutsvaga nzvimbo apo inini ndakamufonera mashero ona pane munhu ari kutsvaga pekugara muchadzoka here panzvimbo apa akati mudhara ini handichadzoki ndikati ko muchembere zvikazi muchembere wati ndoda kutsvaga stendi kwasabhuku chitowa kudhuze nekwakawekwa murume wangu murume wake rari regamba redistrict ndiko ndida kuenda kutsvaga stendi kuri kokwakazoka apa hamuchadzokeri zvikazi handichadzoki ndizvo akanditaurira saka ndakazowana simba rekupa Ingamire sabhuku wenyu unonyepa baba sekuru ndichakaipamusoro isira yedu zopamuka ese mukana tikamupa mukana wakunotaura uyu tomupa mukana kodi ari pana kumone changano ora chimombe iyo chimugare mbuya weya Chinondirwa mwana wangu iwani ari wani musikana kacho chinondirwa ndechekuti ndakazosirwa muri baba wacho chinondibo saka wana baba ndishe wangu ini sachira nasabhuku wangu murume wangu ukabva wandondiona unga ndisisiripo babanyika noti mukoma wangu acheka kati wakati akachemerwa ipapo mukoma wangu ndakazoshinga kuti ngaende ake pairosi aida kutoigwa kumakuwa avo yati aiva sewo veterininga ndomisa bamutasa pairosi basi kati ari kuto achemerwa ipapo wakazoona paonini zvodawo nga kuchengeta chiwana wetoti mukoma watochemerwa pamba bani bake ndokubva waronga zvinhu zvavo ini zvandisingazivi wataka mwana ataka mwana ndiishe isabhuku uye kuno izvo vakangaona tinozvidiko watozona ndiriko vadiko ndaiti
maiguru yepanapa ndakavabvunza ndikabamini ndachembera zvoti handigoni kufamba here gere rakadai wakati aiwa maikuru takangoti nemwana ndikati matiri yenyu nandidini handirizivi nekuti ndine zvinhu zvichandinetsa shuwa kupurasi ndeyangu ini ndakainveda asi samutenga ndini kubritannia tese tiri maovhesi saka iye wakati uyo aruka ndakunyanga kuendo kune purazi rangu tamutenga hwana kubvuma ba kuti wabve paumba pavo iri chokwadi munhu akabva arwara for 4 years kundatakura murume wangu kuenda naye kumakomurezi kunyanga kuti ndeunomurapisa saka 2017 utaurwa angatotanga urwara 2010 akashaya 2014 saka ndafirwa dai so handina kana option yekuti ndidzoke kumba ndiite zvimwe zvinhu handina kuzvigona but iwo wakabvaenda make around waenda kuvapucha mwana abva totondiri pano semunhu wemukomana zvidiyesasamusha avati ndini vanhu ndiufunga kuti ndizvo zvekuti dai wakagona kuti wataureni kundai kusina zveisezvi pawakazoita zveisezvi ini ndiukumbira kuti kune chiwano chinoitika samutenga wachemerwa apa akuuya chipoko guva rikudhirika everyday gore negore tikaende pairo zinosvika rakadhirika kuti tizvifambire zvakutaura zvinofambira takafambirawo iro gore rapera pamberi imatopiwa uta tafambira zvikandi ari kuti pandakachemerwa tsimu dzedzimba dzangu tikatanga kugadzirisa izvo zvokuti zviiti titori muchisiso kuti tigadzirise semuri saka uyo wakabva angoita zvaita akamhanya handisi musapoti ungadai akadzoka kumhuri zvotaurwa nemambo kutaura nini nemhuri nehanzvadzi dzake iye munabadhiri kuna wakuru wasikana 2 wakasiyiwa kokondoko ndisaranobeka 81 but haana kuzviitanga ndine urombo mambo handidi kuanza nyaya zvese zvarutaura kuti wakazokona ava tamanyumwa naishe avanokona vanasabhuku wakanga dawoita kugadzirisa nyaya yavo ndongwa but ini semunhu mukuru navatati aiwa inowanikwa saka iyoyo wakazozvidii mari yacho apiwa kana umbotaura kuchirango kana chii saka wavapa pese here dai wasiya dzimba dzamunharadzimu nekuti pamwe pane chazomuka saka handina kuvapa pese ndokutaura kwangu ndandiri zvakanaka izvo saka ndiri kuti wakazondipawo nyarara henyu $800 ndikati ndiutenge migamu ndiye inotengeswa neuchani uku kumusoro pane dzimba dzamutenga imbomire pakadaro pane chiri kupisa ndataura navo but wakazoenda futi nehondo muriona nehondo kusvika kwesichi waini but ndine urombosa chinzo nezvinhu zvakaitika kuti mwana akabva amhanya semamhanyiro akaita kutambira futi nyaya isiri yake but apa ndiri kukumbira shumba ndambomunamata mwana yemukomana ndiye baba ine ndiye ndakapambura ndasisadiwana bauni ndimudhara ndiri kukumbira baba ndipesa musha wangu wandakagarira ngatiite titaure zvakanaka newe indava pakati pako nachinzo chinzo mwana wangu iwe uri mwana wangu saka ngatingoti wawane kwawanga uri kuwana kuya kwene wosiya pane dzimba dzababa wako uchidzikawo kudai chinzo wachikwirawo kudai mugarisana saka zvakari chinzo tindirudere papo kanoti pangu hapana ndapea ndikupanda ndati ndakuda kuchinzwawo kuti vanoti asi kuna shefu wangu wabvuma Right. So what it means now? Such and so. Naanza namtenga na mai sambo naishi. I think mafano kutoka big pachi background. Muno ni sana background. Muri background. Sikutoa kubita shi. Mai. Kana singaiti mutaroti zviri kurongwa zviri hazviiti then tobatsira because mamiriro akaita chinhu chacho chine zvinhu zvakawanda zvinokwanisa kuti kana iri criminal court zvinobata munhu wakawanda because ingava iri mugamu
ingava iri chii nechii michero wanopa maprize nekukaunda nekumacost eagrisex. Isusu tinovakumbira agrisex kuti endai pakati kuverenga kuti michero iripo mingani, zviripo zvakati, zvirimwa zviripo zvingani, zvingaita mari topiwa chii cost. Ndo mashandiro azvinodii azvinoita padefekti yekuti pakachinjanwa chii mari. It now means we have to be very careful nezvei yamutakura nyaya dzano. Izvi muzwa mukomana kuti kwakauya 600 US asi makamupa 600 RTGS. Nyaya dzakubuda apa dzakawanda, saka ndosati kuti endai paground mogadzirise chii nyaya yedu sekuitanga kwamakadii kwamakaita. Imi mutenga namai nachidoko mukawirirana zvamawirirana ezasina. Kana musina kuwirirana come back here ndokubatsirai way forward. Ndandofunga kuti nini uyu nenyaya yekuti uyu haasiwe muno handiti zviitei mangwana choose the legal response. Zviitei mangwana choose motonitaura kuti mawirirano chii. Pamusoro mama handizivi kuti pane kutaura kuri kuita hama dzangu idzi ndiri kuona kunge mumwe mastatements mamwe ari kuchinja. Chinhu chekutanga pakupiwa nzvimbo sekutsanangura kwandaita, Samutenga hamenoda naishe vachibvumirwa kupupura. Samutenga vakataura nemuromo wavo kuti uku hatichadzokiva dende magamu atutaura nezvaoka ndiwo ari kusaidhira vatora racho. Vari kuti vacho andakabhadhara ivana nekune orchard yacho ndiwo area yacho yavatora zvandakatobhadharira zvacho izvozvo. Because of that tatonotisa kuti mune lot of anomalies dziri mastatements anotitaurira tikutonota mainconsistency kuri kotasa kutaura nemwana nezvotaura namai nezvotaura nasambo zvitori zvakatodii ndosaka tototi isusu handiti chiendai paground handiti mai wataura kuti mari yemakamupa 800 ndeyemagamu neorchard nechii handizvo. Saka chiendai mai vanokurakidzei mugamu nemaorchard zvamakabhadhara muri pai magamu. Then from there ndipo muchachiona manje kuti pane here zvatiri kuita kana kuti hapana zvatiri kuita. Kana pasina then wamati muzoichudze mambo hapana ndomatakubatsirai kuti zviite. Handizivi kuti maafidavhiti akasainwa namai nemaaudio clips mashort ones atinawo angabatsira izvozvo chichengetai zvinhu izvozvo then Tuesday kana zvaramba then takuchishandisa maafidavhiti apa idomestic remedy yatiri kutsvaya kuti chimboendai paground pacho munoona muri paground pacho ipapo moona kuti ichi neichi handisi. Kana zvaramba then muchidzoka kuti takuchidawo maaudio aya takuda maafidavhiti zvese tochitora zvinhu chaitofanira kudii tofanira kutora kuti saidha kana iri recovery yemari kana kuti kana iri nyaya yekuti takutofaila for criminal charges for zvakaitika ipapo. The choice is now ours. Was the chinhu chiri kwapo pane land and all land in Zimbabwe belongs to the president. All land is state land and mutemo unotaura kuti land haitise. Saka kana watengesa land wadefraudani president, so it's your issue against state. And then kana watorawo mari yemunhu usingazoti watorei mari uchishandisa kuti chazodai iextortion ikwainoenda tinoziva ndosanoda kuti ndakuti for now go back paground munoonesana muri ipapo kana mawirana just let me know tawirana then macompromise kana pachiitwa macompromise oita sei oitwa
kana dzaramba then chidzoka ipanapa then isusu takuitora from there kuti domestic remedy yadi yaramba. handizivi kuti pamberi apo kana ndikapfurikidza nguva yandinayo ndokwanisa kuzotuma muzukuru ane kwavatoni tikuti isusu as long as kana iri mangwana inomusunokwaulo this week ndiri kuno yes tusambisingatenosveni pamunozoenda isusu kuti result inenge yako ndatosakatati mangwana moenda pachii panzvimbo Tuesday we give the report. Kana muda wedu kutanga aripo totokupai munhu mangwana motaura time mamwe muripo wedu anga ariwo pachi panzvimbo ipapo kuti ndizoitawo first hand chi iyi reported speech handidi. I think zvinenge zvakanaka tikaita isusu chiripo ndizoti kana muri kuti vanhu makamboita muchifarirana rambai muchifarirana gadzisai chinhu mukuenda sei kuti hatiri kuti kana mamboita chinhu chanakidza mozopedzisira mhambo kuti chinhu chadini chashata. dai panga pasina zvekuti pane zvikuvhiringirwa makatotauriki zvakomredu tingedai tikuti pamwe tinongwa regerei tichitaurira zvinhu zvakanaka tikatikumbirawo kuti akatigadziriswa apa pane mufi kuti hapana wakambonga ari kuita zvinarandikoma imi ndimi nemuripo mamapiwa ipapo tivapedzitawo chivanhu chedu ichi kuti munhu azorore ndosaka ndati mbuya tichiendai paini